Ita ubasa. Da ku rubuta mu gongon so ni ba sira ka so wannan da wuta su kuma yamma. Muri paere. Inga vari kutenderera nekuita zvakaoma nai. Nayo washeni? Nayo kuseni kuno tingadipo akazvikaba. Yo. Nadzo hembe dzemurume. Dzidzoka. Otikasawacha takabvire kumamisha edu kana tisingawachi hembe dzevarume. Mamuka. Tamuka marara sei? Tarara zvedu. Tamuka. Kuri seko kwapapa. Inga maoko munoti akushuka maoko nekuwacha. Pfuma yakaendera umba kwedu kuti tiyezoshuka maoko ayane kuwachira varume. Wangu inini murume ndotowachira. Akasawachirwa deda anowachirwa naye. Ndaisaziva kuti kana tichitaura vanonzi ana Soko Mukanya ndivavo vanonzi vaSoko. Yes. Murume wangu inini anondiitira mufunge. Murume wangu anondipa imwe love yepamusoro yemhando yekushaya kuti ndinoshaya kuti mwana uyu ndakapuwa naMwari. Munoziva kuti kana kusina murume wandakapuwa naMwari ka ndiye uyo wandoda naye. Wandogarisana nemba. Aiwa ndo vanonzi varume pavarume va. Ndisingazozivi kuti kumba kwenyu ndo zvamunoitwa una Jilimba. Kwaizvozvo aripi murume wako iwe? Aripi? Mufunge nezuro takandaitobika kasapa kakasadza kemanhiri. Ndobva vafonerwa kubasa. Zvikanzi uya izvozvi kubasa. Vakatozobudawo kumhanya ndikati aiwa kamuchabude musina kudya. Ndobva ndatongovaisira mulanchi ndobva vamhanya kuenda kubasa. Saka rubasa. Ndozvanziri kuti vakaenda kubasa nezuro vakadedzwa nezuro manheru kubasa. Kasi kuenda kubasa manheru kwakusikeza. Saka ari kumushando. Mukuseke iko kuti munoita basa. Varume vakangofanana nembwa. Paunoiti paunoti yangu inini haifunidze mapote evanhu haifunidze ndopainoda inonofunidza ipapo. Muchireva kuti chiiko nhaya maJilimba? Yawe handiti wati wakwadaro. Kubva ndigare naye mba asati ambobuda kana usiku kana kuita ibejenze basa chete akangopota bese. Zvinova ndigaraziva. Rakatipinda mumba. Kwakanaka here nyama Jilimba? Hanzi nevakuru trust your own finger. Trust your own finger. Mama, kasi kune kwa mamwana? Yawe! Trust your own finger. Zvabva vaseka kudai so. Kasi handaenda kubasa. Igintore foni ndimufunire mudhota.